Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine confession yangu iyo yandiinayo that I want to share with you. Iniwo mukoma, ndakatozvarwawo mumhuri yainge iine mari ndokubva ndazosangana my late husband, and chinondirwadza ndechekuti murume wangu uyu akatondiroora, ende patainge tava kuda kuti tinge tichinochata murume wangu ndopaakabva azoshayika. Ei mukomana shi, ndakarwadziwa zvisingaite. Even up until this day ndichiri in the middle of the pain that he left, because I really loved him, even though his mother did not want us to get married to each other. So mukoma, when I started dating him, ndakabva ndazouya naye kumba kwedu, and I showed him to my father, and then that was when my father apo pavakazondivimbisa kuti if he was going to be someone who was going to be loyal to me, ivo vainge vachazozama kuti vange vachizomuboostawo to make him a businessman like him. So mukomanashi takasanganawo muno muHarare. Then pane pamwe apo paakazoti ainge achida kuenda neni kuma introductions kumusha kwavo, so takabva tazoenda kwavo kuGokwe uko. The day that I arrived there, ndikangoti ndomusi wandakatanga kuatakwa spiritually navamwene vangu, because whilst I was busy preparing the food, then vamwene vangu ivo vakabva vazondidana, vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichibatsirana navo kucheka nyama. Ndakabva ndavatevera paya ndokubva ndazoenda navo kuseri kwemba. Patakaenda kuseri kwemba kuya ndopandakabva ndasvika ndikabva ndaona kuti kwainge kusitomborina kana nyama yainge iriko, asi kwainge kungori nedish. It was just an empty dish. Mukati medish muya mainge muine banga rainge ririmo. Banga iri mukoma rainge rakazara neropa. Ndikabva ndati ko ingawani zvamusina nyama? Vakabva vati chingotora chete dish, uchatoona kutoti nyama yacho ichabva yatongoappear in this dish. Ndakabva ndatya. At the same time foni yangu yakabva yaringa. Mushure mekunge foni yangu yaringa ndopandakabva ndazodza kuti ndainge ndichida kumbodavira call yainge iri yaamai vangu. So I then answered, ndikabva ndatanga kufamba because I did not want to let her know kuti ndainge ndava kuda kuudza amai vangu zvose zvainge zvaitika. Saka amai vangu ndisati ndatombovaudza anything, then she said kuti I was supposed to pray to find a place where I would be alone so that I can pray, because ivo vakati she was sensing kuti there was something that was happening in the spiritual realm. So I then spoke with one of my in-laws, ndikabva ndavaudza kuti kana ndainge ndichazotsvakwa naivo vamwene vangu vange vachizovaudza kuti ndainge ndaenda kunozvibatsira. So mukoma, I then went into this other separate room ndokubva ndapinda muyamya ndichingoti I just wanted to pray, because amai vangu vainge vati kunyange ukangoita kamunamato, just a little prayer, ndozvandiri kuudzwa kuti nganamate mwana wako. So I did not even pray that much. Ndopandakabva ndazonzwa door richivhurwa, ndikabva ndatoona vamwene vangu. Saka vamwene vangu ava pavakapinda, pandakati ndichida kunotaura navo, ndopandakabva ndatoshamisika ndichitoona kutoti ivo vainge vachitoita sekunge vainge vasingatombozvioni kuti murumu umo mandainge ndiri mainge muine umwe munhu ainge arimo, because vakabva vangofamba ndokubva vatovhara door vachipinda mumba muya vakabva vatopfugama. Vakati vapfugama ndakatofungidzira kuti maybe yainge iri room yavo yavaishandisa as a prayer room, but vakati vapfugama kudaro ndokubva vazorara pasi nedumbu. Then vakati varara pasi nedumbu kudaro vakabva vazotanga kuzvongonyoka vachiita mamwe masounds ainge achityisa kusvika vachizorutsa. Vakatanga kurutsa zvimwe zvinhu zvainge zvakaita black zvakaita kunge madziwa, ndokubva vazotanga manje kurutsa vachiita zvekugomera vachiratidza kuti mainge muine chinhu chainge chiri mudumbu mavo icho chavainge vachida kuburitsa. Ndikabva ndatoona kutoti vainge vatorutsa nyoka. Vakati varutsa nyoka iya yamukoma, ndikabva ndatoona kutoti ivo vamwene vangu vainge vava chinhu chimwe chete nenyoka iyaiya. Vakabva
vazova nyoka. Then nyoka iyayo yakabva yatanga kufamba ichifamba ino ndainge ndava kunamata because nezvose zvandainge ndaona zvainge zvandivhundutsa. Nyoka iyaya yakafamba kuzonosvika ichizonopinda, ndo pandakabva ndatoona kutoti mainge muine rimwe zihari iro rainge ririmo. So nyoka iyi yakati yanopinda muhari muya then payakazobuda ndakabva ndazotoona kutoti nyoka iyi yainge yakaruma ruoko, yainge yakatakura ruoko and it started eating karuoko kaya kayainge yabuda yakaruma muhari muya then ikadya. Then yakati yadaro nyoka iyi ndokubva yazongoramba yakangozvimoneredza iri pakati peroom. Then ndikabva ndatoona vatova vamwene vangu. So ndakati ndaona kuti vainge vatova vamwene vangu, ndo pandakabva ndazongoramba ndichingonamata ivowo vakabva vabuda. By the time that I returned back into the kitchen kuti ndinge ndichienderera mberi nezvandainge ndichiita, ndo pandakabva ndazoudzwa nevamwe vatete vangu vandainge ndichibika navo vachinditi konai makoti ko wanga waenda kupi because it has been more than 45 minutes. Mukomanashi ndo pandakabva ndazoona vamwene vangu vachipindawo mukitchen but she was avoiding looking at me or getting any closer to me because ivo pavakapindawo mukitchen vainge vachiratidza kuti vainge vakaita sekunge munhu ainge arohwa not zvekutamba. Mukomanashi even vatete vangu vakatovabvunza kuti asi nhai mama, ko chiko chaitika kwamuri, did anything happen to you? So ivo vakabva vati don't touch me, musandibata. Vakabva vati vainge vadonha mumuti, saka ipo pamba pavo painge paine imwe orchard yainge iripo. So ivo vakabva vati vainge vadonha mumuti. Naizviriko here kuti mukadzi mukuru ane makore 56 angatonzi akwira mumuti obva atodonha futi mumuti? Mukoma ndakabva ndatanga kufunga ndikati but pandakarakidzwa orchard nefiance yangu ndakatoona kutoti the orchard yainge iri orchard yemimango, and mimango yacho iyo zvavainge vakaita ndezvekuti they had cut off all the lower hanging branches. So ivo ameno kuti vainge vakakwira sei mumuti macho imomo. Mukomanashi, this was like a dead giveaway to me. Vakangogara mukitchen muya then ndokubva vatoenda kubedroom kwavo kuzonosvika ndichizobvako kugokwe kuya nefiance yangu. Ivo vainge vasingadi kuchitarisana neni directly mumaziso, vachingondi avoida. Even on that day ndakazotonzwa fiance wangu later on ava kuti amai vaenda kuti vange vachinokama mukaka. Naizviriko here kuti munhu anoenda kunokama mukaka samwe kuma 10 PM ndo zvavakaita izvozvo. Vakati vaenda kunokama mukaka paya apa tainge tichiti takatogara mukitchen. Pavakadzoka mukoma takazongosvikawo pakuvasiya vagere mukitchen because vakadzoka vainge vaine 9 liter chainge chakazara nemukaka. Vakabva vatanga kunwa mukaka uya vakaunwa mukaka uya kusvika wapera. The following day takazotonzwa vazukuru vachiti hanzi gogo vainge vakasvika almost kuma 1 AM vachingonwa mukaka uya. Mukomanashi, mangwana acho makuseni ndakamukira ndikatanga kuita mabasa. Ndaiti ndichiitawo mabasa angu, then naivowo vamwene vangu vaiti kana ndikatsvaira paya pandinenge ndatsvaira vobva vauya vobva vadzokorora kutsvaira. Ndakazoti ndabika breakfast paya, ivo vakabva varamba vakabva vazvibikira voga. Vakatomukira makuseni vakabva vabika kasadza kavo, but mukoma vakatemura sadza iroro kusvika rapera. Vakatemura vakati vapedza vakabva vazobuda. Then zuva iro when I was supposed to leave nefiance yangu, vamwene vangu ndopa vakabva vatanga kuita too much friendly neni. Vakabva vanditi vainge vachida kuti vange vachitora dhuku riya iro ravainge vakandipa because musi wandakasvikapo pamba pavo vainge vaine rimwe dhuku iro ravakandipa vachinditi murora wacho uyu haazvizivikani kuti kana uchiuya kuma-introductions unofanira kuti unge uchiuya wakagadzirirawo Zambia nedhuku. Saka vainge vakandipa dhuku iro randainge ndichishandisa, then vakabva vazoti dhuku ravo vainge vachirida, vakati hazviite kuti unge uchienda nedhuku rangu. Saka vakabva vati vainge vanditengera ranguwo dhuku. Saka by the time apo pandakatora dhuku riya mukoma ndichitorisunga mumusoro, I felt as if there was someone who was stealing my mind.
ndakabva ndati no man, there is something that is wrong. Ndokubva ndazoenda muroom muya mandainge ndichirara nemadzitete angu, ndikabva ndazotora imwe t-shirt yangu ndokubva ndatosunga t-shirt iya sedhuku mumusoro mangu, then ndikabva ndazorongedza dhuku riya randakangorisiya imomo ndichiti ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizodzoka naro kuHarare. Mukoma, we finally left, but patakazodzoka manje murume wangu, but patakazodzoka takazoti tava muHarare ndo pandaka but patakazodzoka takazoti tava muHarare, then ndava pamba. Amai vangu vakabva vati vainge vachida kundinamatira, vachida kunamatira bhegi rangu zvekare, ndo pavakabva vazovhura. Mukoma, ndo pandakabva ndazoona kuti dhuku riya randainge ndakasiya kumusha rainge ririmo mubhegi, kusaziva kuti rainge rakaiswa nani. Ndo pavakabva vati vainge vachida kuti vange vachifonera pastor. Mukoma nashi vakabva vazofonera vamufundisi vakabva vazouya, and ndo pandakabva ndazoona kuti zveshuwa the spiritual realm it is there, because pastor ava vakati vauya vakabva vati vainge vachida kunamata, but vakabva vati vasati vatanga kunamata vainge vachida kuti fiance yangu inge ichizovapo naiyo inge ichikwanisa kuwitnessa everything that was about to take place. Saka akabva azouya, but iye akazoti asvika pamba baba vangu vainge vakamupa imwe motikari iyo yaainge achishandisa at that time, but akati motikari iyoyo achibva kwavo achiuya kumba kwedu it broke down more than 3 times, yet motikari iyi Mukoma it was like in a very good condition, and yaitosevhisiwa kugarage kwababa vangu because baba vangu ivo ndemechanic. So he finally came and we prayed. So pastor vaivai vakabva vazotora dhuku riya vakati vatora dhuku riya vainge vakagadzika Bible pafloor, then vainge vakaisa dhuku riya pamusoro peBible, ndokubva tatanga kunamata. Takanamata tikanamata, saka pastor vakazoti vachida kunosimudza bhaibheri riya Mukoma, ndo pavakabva vazoti kozvandanga ndarumwa nenyoka. Ndo patikabva tazovhurawo maziso tikabva taona kuti so all of this time when we were praying dhuku riya rainge rakashanduka rakaita nyoka. Apa nyoka iyi Mukoma yainge yakaita kutsamwa sei. Takabva tangoramba tichingonamata, then vamufundisi vakabva vazoti kuna baba vaifanira kuti vange vachitsvaka danda rekuti vange vachizorova, vange vachizorishandisa pakurova nyoka iya. Then baba vangu vakabva vazobuda neimwe brother yangu vakadzoka vakabata mamwe matanda, then vakabva vazopa rimwe danda kuna pastor, vakabva vatanga kurova nyoka iyaya. Nyoka iyaya Mukoma yainge isingambotizi isingaite sei, yakangoramba yakangozvimoneredza pamusoro peBhaibheri, ndokubva vazoirova ndokubva yazofa. Zvino vakati vaiuraya nyoka iyi ndokubva tazobuda nayo panze ikabva yazopiswa nyoka iyaya. But Mukoma nashi takangoti tichingonodzoka mumba when the pastor was saying kuti we must say a closing prayer, then uyo fiance wangu akabva azoita sekunge munhu ainge atogarwa, because akabva atanga kutaura achizvongonyoka pasi achiita sekunge nyoka. Then ndikabva ndatonzwa kutoti voice iri it was too familiar, rainge ritori voice ravamwene vangu. Saka vainge vachiti mwana wangu ka uyu mwana wangu ka uyu mwana wangu. Ko ndianiko afunga kuti ange achinditorera mwana wangu? Ndianiko naye afunga kuti ange achinditorera mwana wangu ka uyu? Zviri nani kuti huku inge ichingozvidyira mazai ayo, zviri nani kuti mwana uyu ange achifa zvake. Then fiance wangu akabva atanga kugwina akabva atomuka paya ava kutoshamisika kuti kochi chainge chaitika. Then ivo vamwene vangu Mukoma handitozivi kuti akazova pamadirections ainge ari ani, because vakazongokaruka vazotouya kumba kwemaparents angu vakabva vatoudza amai vangu, ndivo vavakaona varipo pamba, vakabva vati handidi kuti mwana wenyu ange achizoroorwa nemwana wangu, ndokubva vatoenda paya. But inini nemukomana wangu we were so much in love and we were so stubborn, ndokubva tati we are never going to get broken up. Mukoma nashi ndakarwadziwa nemafiro akazoita murume wangu, because I was the one who was even assisting him, because ndakaziva kuti sezvo ainge ari munhu ainge achiri kusimudzirwa nababa vangu, mari ainge asati ava nayo. So ndakabva ndazomupawo imwe mari yangu yandainge ndiinayo, akati ndichazokudzorera mari yako dear later on. So ivo vamwene vangu, her relatives who begged her to allow kuti mwana wavo ange achiuya kuzondiroora vakabva vati never, it will never happen. Ndakatongoti takazotongobatsirwawo nevamwe sekuru vefiance yangu avo vainge vachigarawo muno muHarare. Saka vainge vachiendawo kune imwe Pentecostal church, ndopa vakabva vazoya vakabva vazotaura nevabereki vangu vakabva vati
ivo vainge vakangofanana nehanzvadzi yavo, ende ivo vainge vari amai zvekare kune fiance yangu. Saka kunyangwe zvainge zvichazonzi even if I was going to get married to my fiance, kana kuri kunzi kana afa, kana ivo vamwene vangu kana vainge vachazoramwa kuya kurufu, the moment yekuti ivo vanenge varipo, he will be representing the mother. Saka he was the one who made it possible kuti dzimwe hama dzinge dzichizouyawo, but vazhinji vacho vakazouya vakatokumbira kuti please kana nyaya iyi yozotaurwa musazotaura kuti nesuwo tainge tiripo, because vamwene vangu vanototyiwa nevanhu vazhinji. So mukoma Nashi ndakabva ndazoroorwa paya, but because of mutemo wekuchechi tainge tisingafaniri kuti tinge tichizotanga kugara tose before we would have gotten married, and we were supposed to wait for our wedding day. So it was almost a month before the wedding day. That was when I was called by my fiance best friend achindiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiuya kuchipatara. I went there and I saw my boyfriend. He was really sick, and even the doctors did not even know what was wrong with him. Mukoma. Then we started going there kuma visitation hour. Taenda takati inini mama na pastor na amai mufundisi, ende taiti mukoma kana tikasvika pa visitation hour, kana vamwene vangu kana vauyawo pa visitation hour mukoma vaibva vatanga kutoseka. The moment patainopinda murumu umo ainge ari, vobva vatanga kuseka, ende mufundisi aiti kana atanga kunamata vaitotanga kuti vamufundisi vachingonamata, ende vaizomirira paya pekuti kana vamufundisi vapedza kunamata vaibva vatanga kuombera maoko, vachiombera maoko vachiti magona chaizvo mukauya mukanamata. But imi munofungidzira kuti kamunamato kenyu kamaita munoreva kutoti kamunamato kanotodarikawo kamunamato kari kuitwa naamai vane mwana wavo ari kurwara ari muchipatara, uyo atova pedyo nekufa. Ndinoenda kuchechi kaini, ndinonamata kaini. Mukoma, even manurses vakasvika pakuti we have never seen something like this. We have never seen something like this. Mukoma Nashi, because vaitosvika pakutotaura kutoti kunyangwe tikanamata but mwana wangu uyu anotofa chete, because I do believe kuti there is a God in heaven, and I know kutoti Mwari vava kutoda kutoti mwana wangu uyu ange achifa. Saka manesi mazhinji vaiti how can a mother behave in such a way? Mukoma, she would laugh, vaitiseka mukoma tichitonamata kudaro, but still mukoma we kept on praying and we kept on praying. Unfortunately iye manje fiance wangu akabva azofa, but the day before asati ashaika pane dzimwe hope ndakarota vamwene vangu, but ndichivarota ndakarota vari vatete vangu, ende vakauya kwandiri vakabva vati uya kuno mwana wehanzvadzi yangu, ndikabva ndavatevera. Saka taifamba tiri mune rimwe zibuilding rainge riine marooms akawanda, ndokubva vazopinda neni mune imwe room. Mukoma takati tichinopinda murumu muya ndakabva ndazviona kuti mainge muine varume vainge vakawanda, vakabva vazoti kune varume vaya vairakidza kuti vainge vakasofa kudhara, vakabva vati uyu ndauya naye uyu ndikuda kuti munge muchizomuroora. That was when I realized kuti vamwene vangu, she had tricked me, she had introduced me to these demons, vachiti I have brought for you a wife. Mukoma, I prayed, ndikabva ndazongokaruka ndatopepuka, but pandakapepuka mukoma, to my surprise I was no longer in my spare bedroom, but ndainge ndakatogara mudining. But mukoma Nashi, I don't even know what happened after that. That was when I heard kuti my fiance had passed away. So pastor mushure mekunge vazoudzwa naamai vangu kuti ndozvainge zvaitika, vakabva vazoti kana kuri kunzi inini ndainge ndichida kuenda, without him I was not supposed to go anywhere. Ivo kune kwavainge vachifanira kuti vange vachienda naamai mufundisi. Later on vakabva vazofonera amai vangu vachiti mwana uyu ndinokwanisa kuenda naye. Saka ndakabva ndazoenda navo pastor nevamwe evangelist. Takati taenda kuya mukoma Nashi, vakabva vandiudza kuti kunyangwe ndainge ndichazopiwa chikafu chainge chichibva kuna vamwene vangu, ndaisafanira kuti ndinge ndichichidya, ndaifanira kutanga ndauya nacho kwavari vobva vazochinamatirira. Mukoma Nashi, the moment that we arrived paya, then ndo pandakabva ndazopiwa malemon cream biscuits navamwene vangu ainge akatovhurwa, but pasina kana one biscuit rainge richiratidza kuti rainge rakatorwa rikadyiwa. So ndakabva ndangotora chipaketi chiya chemalemon cream, ndikabva ndazoenda ndikabva ndazonopa pastor. Vakangochitora vakabva vachiisa mujaketi mavo, then vakabva vanditi
tonight we are not supposed to eat anything because it was already late. Mukomanashi usiku hwose vamwene vangu vaingondimanikidza kuti idya kani, idya iwe, idya because uchaziva nenzara, until vanhu vazoti naimi ko mwana uyu amumunzwiri tsitsi here, hamusi kuziva kuti mwana uyu ari kurwadziwa kuti shuwa kufirwa nemurume musati machata. Pamuri kufanira kuti munge muchinochata munhu obva afirwa nemurume munzwireiwo tsitsi mwana uyu, because pain yamuri kunzwa semubereki afirwa nemwana ndiyowo pain yaari kunzwa semukadzi asina kumbogara akaziva murume wake afirwa nemurume wake. I was only 19 years at that time going through all of that pain, and she was causing more pain on top of that. Mukomanashi the following morning vakabva vazondipa mvura yekugeza, but mvura iyo yekugeza mukoma ndakati ndaitora pane zvandakangonzwa, so pandakaenda kunogeza mvura iyoyo ndakabva ndakati ndaenda kunogeza mvura iyaya ndokubva ndangoidira mutoilet, then ndakati ndichinobuda ndikabva ndatoona kutoti vainge vakandimirira, vakabva vanditi wageza iwe makoti, ndikati ndageza, vakanditi uyatinzwe, vakabva vandibata pahuro pangu apa vachida kunzwa kuti ndainge ndakanyorova here, vakabva vaseka zvavo vakati saka wakangwara wena, ndokubva vatofamba vakabva vaenda vakabva vanogara pamwe kumwe kwavainge vachigara nechikwata chavo because they were like ganging up on me. Takabva tazoenda kumakuva ndokubva tatonoviga fiance wangu. Pakuzodzoka manje ndopazvakabva zvazonzi painge pachifanira kuti pange pachizoitwa a family meeting, then vamufundisi navamuvhangeri ndainge ndiinavo, so takati takagara paipai ivo vamwene vangu vakabva vazotuma vamwe vatete kuti vange vachienda kunotora kamwe kabhegi mubedroom mavo. Ndikabva ndatarisa vamufundisi, ndikabva ndaona vamufundisi vachitodzungudza musoro wavo, ndikabva ndatoziva kuti there was something that was very wrong. Mukomanashi vakabva kabhegi kaya pakakazouya vakabva vazoudza veukama kuti vainge vachida kuti vange vachindipa kabhegi ikako, vakabva vati kwandiri ndikuda kuti unge uchindiregerera makoti, wazvinzwa here? Saka vakabva vanditi uya unge uchitora kabhegi kako aka makoti. Pandainge ndichida kusimuka vamufundisi naivowo vakabva vasimuka same time, then vakabva vazoenda vakabva vanopfugama padhuze neapo painge pakagara vamwene vangu, vakabva vaombera vakabva vati mama ndikukumbirawo kuti munge muchindipa bhegi iroro, inini ndini ndichazosvitsa bhegi iroro kwaari nekuti iye mwana wangu uyu. Vakabva varamba mukoma, vakaramba vakati bhegi iri hazvife zvakaitika, ndimbofi ndakakupa bhegi umbori aniko iwe, uri hama yake here iwe, ndiwe baba vake here iwe? Then vamufundisi vakabva vazoti aiwa handisi hangu biological father vake, but I am a spiritual father, saka everything that must be given to her it must pass through me because we are both related, we are all children of God. Vakaseka mukoma, vakaseka, then vakabva vati tose tiri vana vaMwari mhani. Then she stood up, vakabva varamwa, vakabva vadzokera kubedroom kwavo, ndokubva vanosiya chibhegi chavo kubedroom kweya. Then vamufundisi vakabva vazoti nguva yedu yekuti tinge tichidzokera kuHarare yainge yakwana, ndopatikabva tazouya kuno kuHarare. Mukomanashi ndakazonamatirwa for a very long time, ndichingonamatirwa for my deliverances because ndaiti paya kana ndakarara ndaiwanzokurota my fiance. Then vamufundisi vakazoti ivo he was shown kuti vamwene vangu vainge vava kupota vachienda paguva refiance yangu, vobva vatanga kupopota vachiti iwe zvawakadyirwa mari ungaroora mukadzi usati wamborara naye mukadzi wacho wobva wafa, chimuka mwanangu unge uchienda kunorara nemukadzi wako, unge uchienda kunopedza shungu dzako. Saka ndopandaibva ndazorota manje fiance yangu achiuya kwandiri achida kuita bonde neni, inini ndichiramba ndichiti wakafa iwe, hazviite kuti ndinge ndichirara newe. Mukomanashi after a long time being prayed for ndopandakabva ndazoona kuti now I was okay, and this is how God saved me from all of those spiritual attacks. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.